they brought their gifts to Jesus and laid them at his feet. And love for these dear Savior made every offering sweet. All good deeds and words of kindness, help for the poor and not a gift among them was all of little word. Would bring a gift to Jesus that he will count more sweet. Say, Lord, my heart I give you, and lay it at his feet. Apart from other givers, that poor wayfarers do. He saw the gifts they offered, the poorest counted good, and he was filled with longing and give the poor to bring. Alas, all empty. Happy Sabbath wana wa Mwari. Tuda kutenda Mwari akatichengeta mukati megore rose nemucovid iyoyi yakapedza wamwe. Tuda kutenda kuti wakatichengetedza. Tiri kurarama munguva isina kujairika. Nerimwe zuva wana weIsraeri wakaenda kurenje. Waenda kurenje, muprista ari mukati memba tsvene waenda wachindoreurura zviwi zvavo. Umwe nemumwe aitakura hwai, atakura hwai ondoipirisa kune mufundisi, kune muprista. Jesu ari mukati memba tsvene kwaari kutonga ari iye zvino, isisu tichiri kuouter court. Mubvunzo wangu hoyu ndisati ndanamata ndewekuti, mai, baba, mukomana, muri kuiteiko muchiri kuouter court when Jesus asati ati zvaitwa zvapera? Ngatinamatei. Baba wedu makanaka, muri kumusoro kudenga. Mangwanani ano toda kutenda pasabata rino, sabata rekupedzisira mukati megore ra 2021. Tinotenda nekutichengetedza kwemakatiita mukati megore iro rakanga rakaoma zvakadai nekuda kwechirwere chakatakura vanhu vakawanda pasi rose tenderere. Isu tiri kunzwa munamato uyu nekunzwa mharidzo nekunzwa zvidzidziso, tichiri kurarama uye tine hutano hwakanaka. Regai ndirangarire wasina hutano hwakamira zvakanaka. Mwari warangarirei. Makataura kuna Jeremiah 30:17 mukati ndichakurapai ndichadzoreredza zvehutano pakare. Shoko iri nderenyu Mwari, ndo ratinongomira naro munguva dzakadai. Toda kunamatira wachaparidza, even the team Zunde toda kuisa mukati memaoko menyu. Batai miromo yavo nepfungwa dzavo, wataure shoko rekuti kana munhu akarinzwa anobva achiti, what must I do to be saved into the kingdom? Tinokutendai, tinokupai mbiri nerukudzo, ndekuti zvakafanira kwamuri. Toda kurangarirawo netimu iri behind the scenes, iri kuburitsa idzo dzinyaya idzi. May you bless each and every one of them. Tose tinotarisira kuponeswa mukati meumambo, asi tidzidzisei kuita kuda kwenyu. Maita yenyu nekunzwa munamato iwoyo, maita yenyu nezvese zvamuchatiitira kusvikira pakupera kwegore. Zvaitwa zvapera, tirangarirewo mukati meumambo wenyu. Ndi Jesu Kristu tenzwa kutokunamatai. Amen. Kwanziso kwamuri mose vadiwa manesha Mwari, tinotenda Jehovha nechipo cheupenyu
Mukati mezuva ranhasi tichadzidza kubva mukati meshoko raJehovha pamusoro wenyaya wekuti chiyedza cheupenyu. Panguva yandakagara munyika yeAsia kwemakore andakanga ndiriko, ndakaziva nyika zhinji dzandandisati ndambonzwa nezvadzo. Nyika dzakaita sana Nauru, nyika dzakaita sana Vanuatu, nyika dzakaita sana Kiribati nedzimwe dzakadaro dzakawanda. Ndandisati ndambonzwa kuti kune nyika dzakadaro pasi pano, kusvikira ndasangana nevamwe vaiti ini ndinobva kuKiribati, ini ndinobva kuNauru, ini ndinobva kuGuadalupe nenyika dzakadaro. Ndikati nyika idzi dziri kupi mukati mepasi rino? Which continent? Vakati sorry, we don't come from a continent, we come from Oceania. Tinobva munyanza, hatibvi munyika. Tinobva mumvura. Ndakaenda kunotsvaka pamap, kwakutoona kuti unotoda map dzakasimba kuti ukwanise kuona nyika dzakaita seidzodzidzi dzatiri kutaura. Inyika diki zvakadaro dziri mukatikati mePacific Ocean. Pacific Ocean is the largest ocean in the world. Saka dziri mukatikati, turi tunyika tudiki diki twakadaro. Mubvunzo wandakazoita ndewekuti ko ivo vanhu vakaenda kunogara, kunotema makombo munyika dzakadai, patutsuwa twakadai, vakasvika sei patunzvimbo twakadai tudiki twakadai? Mukukurukura nevamwe vavo, ndopandaizonzwa vamwe vacho vachitaura kuti mungano dzinotaurwa kana kuti mune zvinotaurwa munyika dzavo idzodzo, vazhinji vavo vane kutenda kwekuti vakabva nechekuEast Africa kunana Tanganyika. Vanotenda kuti ndokwavakabva nako. Madzitateguru avo akapinda nemukati menyanza vaine magwa kusvikira vasvika kututsuwa itoto. Munoziva, kufamba kwekare kwaiitwa kusati kwava nemaGPS, kusati kwava nezvimwe zvinoshandiswa mazuva ano kutungamirira. Vaifamba nzendo refu vachifamba mumakwenga, kana kuti vaifamba mukati menyanza vaishandisa nyeredzi kuti dzivatungamirire vasvike kwavanoenda. Muchaona kuti kana munhu ari kufamba mukati megungwa, kana kuti vachikwasva chikepe, ngarava mukati megungwa, hapana chimwe cheungatarise chekuti tapfuura churu chekwakati, tapfuura chikomo, tapfuura pamhukutu. Inongori mvura. Hapana chaungatarise chokuti ungati landmark inogona kukubetsera kuti uone kuti ndaapapi. Bedzi chingatariswe, vaitotarisa nyeredzi mudenga. Voziva kuti kana takatarisa Southern Cross, zvinoreva kuti isusu tiri kuenda takananga nepapo. Kana takatarisa Orion, isu tiri kuenda takadai. Kana takatarisa Sirius kana Aldebaran kana Betelgeuse kana Sirius kana Pollux nedzimwe nyeredzi dzakadaro mukati medenga, ndo dzaivapa direction yekuziva kwavakananga. Nekuda kwekuti kunze kwaizvozvo haungazivi kwawabva nekwaunoenda kana uri mukati megungwa. Zvinotoda something chiri fixed chinokwanisa kuvimbwa nacho, chisingakurasise, chisingashanduke zuva nezuva, chinokwanisa kupa kutungamira kungavimbwa nako, chiyedza cheupenyu. Nekuda kwekuti ukarasika pachiyedza icho chichi, zvinogona kureva kurasikirwa neupenyu. Saka chiyedza ichi chiyedza chinotungamirira kuti munhu asvike rwendo rwaanenge achifamba. Inzwai vadikani, tiri kufamba mukati mepasi rino, tiri mukati megwindingwi, tiri mukati megungwa, tiri mukati merenje. Hatina chatingabate tovimba nacho kuti ichi ndo chingatitungamirira ichi, nekuda kwekuti zvinhu zvinoshanduka nekusiyana siyana zvichienderana nekuti unobvepi, munobva dunhu rekupi. Semuenzaniso, ndichitaura neshamwari dzangu dzakati wandei vanobva muzvitsuwa zvimwe zvandataura izvi nekunyika dzakaita sekunana Fiji, kuti munhu anzi akapfeka zvakatsiga zvinoremekedzwa semufundisi anenge ari kutaura shoko raMwari sezvandiri kuita. Unenge uine of course bhachi rako, sheti yako, tai yako, asi kunoku unenge wakapfeka skirt.
yavanoshandisa ndo zvinoratidza kuti waremekedza Mwari. Kana ukatopfeka yatingati western seyandakapfeka iyi uine trouser zvinoita sekunge Mwari kutenda kwako hakusati kwanyatsa kusvika. Saka asi chisketi ichi chavanoti sulu ndo chinoratidza kuti zvedi unonamata zvakaperera, unokudza Mwari. Saka asi ndikauya nesulu kunoku vanhu vanoti hezvo tionerewo zvakuitika panapa. Saka muri kuona here kuti kusiyana kwenzvimbo ndo zvatiri kutaura kuti pane zvimwe zvinogona kutenderwa kudunhu rekwanhingi asi kune rimwe dunhu zonzi makuna kuno hakuitwe zvakadaro. Zvimwe zvinhu zvinogona kutoti mudunhu rimwe chete iroro pasi chigare zvaisigamuchirwa asi nhasi hazvichagamuchirwi. Saka there are differences both in space and time, spatial and temporal differences. Pane zvinosiyana zvichiendera nekuti waenda kupi, pane zvinosiyana zvichiendera nekuti ndirini, inguvai, makore api atiri kutaura nezvawo. Saka muchaona kuti hatina chatingavimbe nacho, chatingamire nacho kuti ichi ndo chinotitungamirira kunze kwekunge tamira bedzi neshoko raMwari. Ndokusaka mapisarema 119 verse 105 ichiti, shoko renyu ndiwo mwenje wetsoka dzangu nechiyedza panzira dzangu. Shoko raJehovha ndo mwenje wetsoka dzedu uye ndo chiyedza munzira dzatingafamba. Hakuna zvechimwe chatingavimbe nacho chingava nhungamiri yatingavimbe nayo, nhungamiri yeupenyu. Hauna imwe nhungamiri mudikani kunze kweshoko raJehovha rakapiwa kwauri nekwandiri kuti rititungamire, ritivhenekere, ritiperekedze kusvikira tichinopinda mukati memazambara. Shoko raMwari harisi shoko romufundisi, harisi shoko rekereke, harisi shoko rabhishopi. Ishoko raJehovha, ishoko risingashanduki, sezvatinoona mukati mebhuku raIsaiah chapter 40 verse number 7 neverse number 8 inotitaurira pamusoro pekukosha kunoita shoko raJehovha mukati mekurarama kwedu. 40 verse number 7 neverse number 8 yotaura panapa ichiti, uswa hunooma, ruva rinosvava, nokuti mweya waJehovha unofurudzira pamusoro pazvo. Zvirokwazvo vanhu uswa hunooma, ruva rinosvava, asi shoko raMwari wedu richagara nokusingaperi. Uswa hunooma zviri kungotaurwa ndezvekuti zvinhu angave mafashoni chaiwo, akambouya madrop west, akauya majujet, akauya maviscos yemavara mucharangarira maviscos akauya, kunyange zvakawanda zvakauya zvichienda, matv egotsaya akatombonetsa panguva yawo, asi zvinouya zvichienda zvikanzi uswa hunooma nemaruva anosvava nezvese zvingaitwe nevanhu, hakuna chinogara nekusingaperi. Asi bedzi shoko raJehovha ndiyo nhungamiri, ndo chiyedza, ndiyo nyeredzi yakapiwa iwe neni kuti ititungamire kuti tisvike mukati memazambara. Otherwise zvimwe zvose zvatingade kutevera zvinotirasisa nekuti zvinoshanduka. Chero sayenzi chaiyo inoshanduka nekuda kwekuti mwe munhu anoti well, kana zvirizvo ngatingoteere sayenzi, kasayenzi ndo inoiti iri reliable. Sayenzi yarini? Sayenzi yemuna 1380 here kana kuti sayenzi yemuna 1200 isayenzi yarini? Ya4 BC. Angariko mascientists muna 4 BC. Muri taura sayenzi yarini? Ya 2078 kana kuti ya 2020, ya 2021 here? Nekuti ndosaka uchiona kuti kune majournal articles ari kupublishwa every single day, mamwe acho achipidigura zvanga zvimboripo nezuro zvaitotendwa. Vanga varipo kawana Nicholas Copernicus vakatipa the geocentric model yakatendwa nepasi rese for 1000 years. That was Claudius Ptolemy. Kusvikira Nicholas Copernicus azouya neheliocentric theory yekutaura kuti kwete, it's not the earth which is at the center, asi kuti zuva ndo riri pacenter pesolar system. Asi izvi zvakanga zvambotaurwa naClaudius Ptolemy zvakatendwa for 1000 years. He was a scientist. Handisi kuti
let's not have trust and confidence in science. Asi tiri kuti shoko raMwari riri kuti zvimwe zvese zvinouya zvichienda, zvinoshanduka. Hakuna chinogara chakadaro, asi shoko raJehovha rinogara nokusingaperi, nokuti akaritema. Ndokusaka uchiona kuti akaritema haarevi nhema, haapotsi, haati ndine urombo pane pandandasiyirira. Muchaona kuti mabhuku anonyorwa nevanhu, angava escience, angava ebusiness, angava echii, unoona kuti rimwe ratomu 18th edition. Bhaibheri iyoyo edition yekutanga nanhasi ndo iripo, nekuti inhungamiri ingatendwa, ishoko razvokwadi rinotungamirira kuruponeso nekuupenyu husingaperi. Iyi ndiyo nyeredzi yatakapiwa nedenga kuti ititungamire patinofamba mukati megwindingwi repasi rino, patinofamba mukati megungwa, patinofamba mukati merenje. Tine chiedza chinotitungamirira kusvika tichipinda mukati memazambara. Zvikanzi uswa hunooma nemaruva anosvava, asi shoko raJehovha rinogara nokusingaperi. Vaivekoka vaseki, vamwe vakambouya vana Voltaire, mafilosofa, vafunganyi, aitaura zvichinzi akaseka achiti within a few years bhaibheri ramunomhanya naro iri richange risisina kana munhu 1 anotenda mariri. Sezvinei zvinonzi makore mashoma akazotevera, imba yaigarwa naVoltaire paakataura mashoko aya yakazotengwa ikaitwa Bible printing house. Ndo mama akutoprindirwa bhaibheri richitoenda. Uswa hungaoma nemaruva angasvava, asi shoko raMwari rinogara nokusingaperi. Chiedza chawakapiwa mudikani, chandakapiwa, chiedza chatakapiwa nedenga, kuvheneka nekutungamira. Shoko renyu ndo mwenje wetsoka dzangu nechiedza mukati menzira dzangu. Tisafamba setinofamba murima, asi tifambe mukati mechiedza cheshoko raMwari. Vadikani, hongu, umambo nemadzimambo zvinouya zvichienda, asi shoko rakapiwa naJehovha rinogara nokusingaperi. Bhaibheri ibhuku rinoshamisa zvikuru. In fact, bhaibheri harizi bhuku, bhaibheri ilibrary, muunganidzwa wemabhuku. Unotori nemasection ekuti the law section yatinoti Pentateuch, the first 5 books, Genesis kusvika pana Deuteronomy, yoita the history section inotangira pana Joshua tichienda kwese kunana Judges, tichinopinda munana 1st and 2nd Samuel, 1st and 2nd Kings, tichinopinda 1st and 2nd Chronicles, tichienda takadaro. History iyoyo inenge ichipiwa. Tonopinda mumaprophets, tonopinda mu wisdom literature, vana Job, vana Psalms, vana Proverbs, vana Ecclesiastes, tichienda takadaro. Tichinopinda mu testamende itsva, the Gospels, tichinopinda history mukati mebhuku raActs, tichinopinda muma epistles, tsamba dzakanyorwa nevaapostora, tichinopinda kusvikira kuna zvakazarurwa. It's a library, a portable library. Shoko raMwari, uye bhaibheri rinotiisirawo pachena kuti hachizingori chinyorwa, asi kuti ishoko rakavepo kuburikidza nekufemera kwaMwari. Inzwa izvi zvinotaurwa neshoko raMwari. 2 Timothy wechipiri chapter 3 verse number 16. Rugwaro rwose rwakafemerwa naMwari runobatsira pakudzidzisa, nokurayira, nokururamisa, nokuranga kuri mukururama, kuti munhu waMwari akwane, agadzirirwe kwazvo mabasa ose akanaka. Shoko raMwari, bhaibheri iri, rakafemerwa naMwari. Hadzizingori pfungwa dzevanhu vakangogara pasi pemuonde kana pasi pemutsubvu kana mutohwe vakati ngati toita sei nhasi ngatimbonyora bhaibheri. Kwete, hazvina kubva mududziro dzavo dzekududzira zvaiitika in politics and in the world around them and trying to guess what is going to come next. Asi kuti ndiMwari vakava nechitsvare chekuti vazvizivise kwatiri, vakatsvaka vavakashandisa kuti vavape pfungwa dzakazonyorwa kuti tive nebhaibheri. Inzwa, zvanzi bhaibheri mwenje wetsoka dzedu nechiedza panzira dzedu. Inzwa zvichidudzirwa, pfungwa iyoyo ichidzumbunurwa muvhesi rataverenga. Inoti panapa,
rugwaro rwose rwakafemerwa naMwari runobatsira pakudzidzisa. Kana chinzi pakudzidzisa, zvinoreva kuti pane zvimwe zvinhu zvausingazive iwewe, zvandisingatozivi, zvaunotodzidziswa neshoko raMwari. Zvinonzi kuziva mbuya huudzwa. Pane zvimwe zvinhu zvokuti unotozoti heya, kuti kudaro, ndanga ndisingazvizivi. Pane zvinhu zvatinotodzidziswa neBhaibheri. Zvinogona kunge zviri zvinhu zvatisati tambonzwa kana kuti zvakasiyana nezvatanga tichiziva. Uye zvakare nokurayira rinopa clear instructions ekuti tingararama sei semuenzaniso, kuti vaKristu tingararama sei mukati medzimba dzedu. Munoziva kuti mukati medzimba kugara kwatinoita kune vazhinji vanenge vachingofunga kuti imba inongomiswa nekuti uri kutenderera uchirova madziro uchiti nezita raJesu, nezita raJesu, mweya wedivorce, nezita raJesu, mweya wehupombwe, nezita raJesu, mweya wechi ngaubve pano, we bind, kunamata chinhu chinokoshesesa zvikuru pakutenda kwedu. But pamusoro pezvo shoko raMwari rinorayira, rotaura kuti imi varume idai madzimai enyu, imi madzimai zviisei pasi pevarume venyu, sezvaitwa nana Sara kare achiti shewe kuna Abrahamu. Saka Bhaibheri rotaura kuti asingadi kudya, asingadi kushanda ngaasadya, enda kumujuru iwe tsimbe. Kurayira. Bhaibheri rinorayira in all aspects of life. Munoziva kune vanhu vanofunga kuti upenyu hunobudirira, nyaya dzinotaurwa dzana miracle money and whatever, zvekuti zvanzi iwe chingonamata izvozvi tichitonamata so izvi pane mari iri kutopinda muakaunti mako. That is musanyengerwa nemaconman. Shoko raMwari rinotaura kuti enda kumujuru iwe simbe, ucherechedze nzira dzawo, woshanda nemaoko ako. Muparidzi chapter 9 verse 10, chese chinowanikwa neruoko rwako kuti zviite nesimba rako rese. Bhaibheri rotaura kuti bata mabasa ako mazuva matanhatu, asi zuva rechinomwe wozorora. The Bible instructs, rinodzidzisa, rinorayira kuti tingaite sei. Saka upenyu hunovhenekerwa nechiyedza chinova shoko raMwari. All these aspects of life zvinovhenekerwa, ingava nyaya yekuwana, ingava nyaya yemashoko chaiwo. Inotaura kakuti rurimi rwakaita semoto unopisa matanda mberi. Chenjera rurimi rwako. Munhu akachenjera anovaka imba yake, asina kuchenjera anoipunza nemaoko ake, kunyange nemashoko ake. Bhaibheri rinodzidzisa nekurayira. Saka nyaya yekunamataka inyaya yekutoti titore nguva yekudzidza kubva mukati meshoko raMwari. When we pray, we are talking to God. Patinoverenga Bhaibheri, Mwari vaakutaura newe. Saka kuti tiite zvinhu nenzira yaMwari. Andingati nekuti ndiri mutendi, purazi rangu iri ndichangomuka rarimwe rose nekuti ndicharara ndiri pamutsanyo nekunamata. Mwari havashandi nemuto iwoyo. The Bible instructs and teaches kuti tingararama nenzira yakaita sei. Hatisi kuti Mwari havazvigoni zvekuti purazi rifume rakarimika roga. Vanozvikwanisa, asi handiwo mashandiro avanoita. Mwari vanotidzidzisa. Zvikanzi rinobatsira pakudzidzisa, nokurayira, nokururamisa. In other words, kururamisa, that means to make straight. Tinorarama in a crooked society. Inogona kuti chinhu chiri right, chisitori right. Saka Bhaibheri rakaita sespirit level. Haina chete inobva kuchidhina, spirit level. Chidhina choti, sorry, I know kuti handisi muline, but ngatingonzwanani. Spirit level haisizive izvozvo. Inongoburitsa zviripo, kana plumb line inoshandiswa nevavaki. Inongoburitsa zviripo. Ndo zvakaita Bible. Zvanzi Bhaibheri rinobatsira kururamisa. Kururamisa means to make straight, to be in accordance with God's plan. Kufamba muurongwa hwaMwari. Society inogona kutoti mapfekero aya ari right, karoorero aka kari right. Inogona kutoti iko kakungwavha aka kari right, and so on. Asi shoko raMwari zvanzi rinoruramisa. Rinoita kuti tipinde mugwara raJehovha, tifambe muforo yedenga.
zvikanzi panapa nokuranga kuri mukururama. Saka bhaibheri rinotori nekuranga kwarinako kuri mukururama. Pane zvimwe zvinhu zvatinoita zvisiri izvo, rinokudzora rokupinza mugwara rakanaka. Saka rine kuranga rekukutaura kuti apa you are wrong, apa you are off, richiranga nokudzidzisa. Zvikanzi kuti munhu waMwari akwane, agadzirirwe kwazvo mabasa ose akanaka. Sokuti kana bhaibheri rapedza newe semusikana, aiwa panomira musikana wokuti chero vanoona vanoti ahona iwo mwana uyu. Kana uri mukomana, idi ukamira apa vanhu vanoti apa paita zvemuchindarume, apa paita zvababa, apa paita zvamai. Kana bhaibheri tatevera sezvarinodzidzisa, sezvarakagadzirirwa kuti riti kwanhure zvose zvisingafanirwi kuwanika pamutende, rinokwanhura richibvisa kusvikira munhu ati tsepete, anangana nekururama kuri muna Jehovha. Saka bhaibheri chiedza chetsoka dzedu nemukati menzira dzedu, nemwenje munzira dzedu. Tisafamba murima tichingogumburwa nekupuhunwa, asi kuti tifambe tiri mukati mechiedza chekuziva zvinodikanwa naMwari, chero padzidziso chaipo, kwete pakurarama koga, asi kunyange padzidziso yezvinotarisirwa naMwari, yezvinodiwa nedenga. Bhaibheri ndo rinotipa chiedza chekuti apa izvi zvingatendwa, izvi usatenda, nokuti hamuna zvokwadi mazviri izvi. Saka bhaibheri ndiro rinotipa kutungamira, ndiyo nyeredzi yakapiwa kwatiri isu vafambi kuti rititungamirire. Vamwe vakutungamirirwa nezviroto zvekuti vanenge vachingonzi ndarota hope. Vamwe vanongomirira kunzi can I prophesy, can I prophesy. Aiwa, shoko ndokusaka richitaura mubhuku raIsaya kuti dzokerai kumurayiro nekuzvipupuriro. Kana zvavarota, kana kutaura, kana kuimba, kana kudzidzisa zvisingawirirani neshoko iri, hapana chiedza ipapo. Suduruka munhu waMwari. Hazvina mhosva kuti mufundisi aparidza akamira mumhepo akaisa musoro pasi, makumbo mudenga, achibuda moto mukanwa nehutsi mumhuno. Hazvina basa kana zvaari kutaura zvichipesana neshoko iri. Chero akakudza nhamba dzechitupa dzako nedzefoni nedzambuya vako dzese, akakudza nebirthday ravo nekwawakaberekerwa, hazvina basa zvese izvo, maratarata. Shoko tinodzoka pashoko, nokuti ndiyo nyeredzi yakapiwa kutungamira. Ndiye Polax, ndiye Betelgeuse wedu, ndiye Sirius, ndiyo nyeredzi inotitungamirira patinofamba mukati megungwa rine mananda anoparadza. Nokuti ukarasa nyeredzi iyoyo unogona kupinda mukuparara. Chiedza cheupenyu chiri mukati meshoko raMwari. Shoko raMwari ndo chiedza cheupenyu. Bhaibheri rotaura panapa kuna Peter wechipiri, 2 Peter. Kana titarisa 2 Peter chapter 1 vhesi ya19 kusvika pavhesi ya21, inotaura pamusoro chiedza chinotungamirira, chiedza chinotitungamirira. Chapter 1 vhesi ya19 tichisvika nayo pavhesi ya21 inoti, uye tine shoko rouprofita rakasimba kwazvo, ramunoita zvakanaka kana muchiriteerera. Rakaita somwenje unovhenekera mune rima, kusvikira utonga huchitsuka nenyama sasa ichibudira mwoyo yenyu, muchiziva pakutanga kuti hakuna uprofita hworugwaro unongodudzirwa nomunhu, nokuti hakuna uprofita hwakatongouya nokuda kwomunhu. Vanhu vaMwari vakataura vachimutswa noMweya Mutsvene. Zvikanzi tine shoko rakasimba kwazvo. Kana tapa bhaibheri tine shoko rakasimba kwazvo reuprofita, zvichireva kuti ishoko raMwari, ramunoita zvakanaka kana muchiriteerera. You are doing well. Munoita zvakanaka kana muchiriverenga, muchiriteerera nekuita zvarinoreva. Zvikanzi munoita zvakanaka kana muchiriteerera, nokuda kwokuti rakaita somwenje unovhenekera munzvimbo ine rima, kusvikira utonga huchitsuka nenyama sasa ichibudira mwoyo yenyu. Pari kushandiswa zvirunga mutauro panapa. Zvikanzi nemagudzira mukanwa ari kushandiswa. Munoita zvakanaka kana muchiteerera shoko iri, nokuti rakaita somwenje unovheneka munzvimbo ine rima. Pasi rino rine rima, panyaya yetsika namagariro, kuti togara
upenyu hwakaita sei? Toroorana varume nevarume here? Madzimai achiroorawo mamwe madzimai? Toita sei? Mupasi rino mune rima guru riri mukati mepasi, panyaya dzetsika namagariro, panyaya dzezvokudya chaizvo, panyaya dzezveutano, panyaya dzezvokunamata nokutenda. Kune rima mukati mepasi rino. Semuenzaniso, ukada kutsvaka mhando dzemarubhabhatidzo aunowana mupasi rino, vamwe vanopwanyirwa mazai pamusoro, vamwe vanorohwa netsvimbo kudehenyurwa misoro yonzi wabhabhatidzwa, vamwe vanorakashwa nezvamboko misana kusvikira yajuja ropa vonzi wabhabhatidzwa, vamwe vanopfugamiswa pazvipikiri, vamwe vanonzi pindai nemumawiwi emoto, vamwe vanonzi. Pasi rino mune rima. Asi ukadzoka pabhuku yaJehovha yobva yakudza kuti kuna Ishe mumwe nokutenda kumwe norubhabhatidzo rumwe chete. Saka zvinoreva kuti shoko raMwari rinotidzosa pachiyedza. Ndo chiyedza. Pasi rino rine rima guru kwazvo. Zvikanzi shoko iri rakaita semwenje unovhenekera munzvimbo ine rima, uye kusvikira nyamasase ichibudira mwoyo yenyu. Nemamwe mazwi, patinotanga kuverenga shoko raMwari zvinotanga kujeka nekujeka. Ukaona nyamasase yaakubuda, zvinoreva kuti utonga hwotsvuka, zuva raakuda kubuda, rima rapfuura. Kunyange wanga uri wakaputirwa nerima and so on. Ukaona nyamasase yauya, zvinoreva kuti zuva raakuda kusvika, raakuda kubuda, nekuda kwekuti nyamasase inobva well, let's not go into astronomy. Asi regai tingoti inongokuudza kuti the sun is now very close, utonga hwotsuka, rima rapfuura, chiyedza chauya. Saka bhaibheri rinoita kuti patinodzidza nekudzidza tinoramba tichijekerwa. Everything gets brighter and brighter and brighter until the perfect day. Kusvikira munhu wazoti heya, ndazoinzwisisa manje nyaya iyi, nekuda kwekuti chiyedza chinoramba chichivheneka kusvikira utonga uchitsuka nezuva richibuda mukati memwoyo yedu. Zvikanzi panapa kusvikira utonga uchitsuka nenyamasase ichibudira mwoyo yenyu, muchiziva kuti shoko iri kairi harina kutongobva mupfungwa dzevanhu, mukuronga kwevanhu kuti ngatiite zvakati, asi kuti ndiMwari vakazviratidza kuburikidza nevanhu vavakasarudza kuti shoko ravo rizivikanwe kwatiri. Now, bhaibheri rinoenderera pamberi richingotaura nenyaya yechiyedza iyoyi. Shoko musoro wenyaya uri kuti chiyedza cheupenyu. Shoko raMwari chiyedza chinokutungamira muupenyu mudikani, chiyedza chinokosha chausingafaniri kurasikirwa nacho mukati meupenyu hwako. Robva rataura panapa John chapter 1 kubva pavhesi ya1 inotaura pamusoro pechiyedza, chiyedza chakauya mukati menyika ino, chakaziviswa naJohani kune vose vakateerera kuparidza kwake. John chapter 1. Pakutanga shoko rakanga riripo, shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari, iro pakutanga rakanga riri kuna Mwari. Zvinhu zvose zvakaitwa naye, kunze kwake hakuna kuitwa kunyange chinhu chimwe chakaitwa. Upenyu hwaiva maari, upenyu hwaiva chiyedza chevanhu. Upenyu chiyedza zviri kubatanidzwa panapa. Upenyu hwaiva chiyedza chevanhu. Chiyedza chinovhenekera murima, asi rima harina kugona kuchikunda. Kwakange kuno munhu akatumwa naMwari, zita rake rainzi Johani. Iye akauya kuzopupura kuti apupurire chiyedza, kuti vose vatende naye. Uye akanga asati ari icho chiyedza, asi akatumwa kuti apupurire chiyedza. Ichi chaiva chiyedza chechokwadi chinovhenekera munhu mumwe nomumwe pakusvika kwake panyika. Akanga ari panyika, asi nyika haina kumuziva. Zvikanzi panapa kutanga shoko rakanga ririko, shoko rakanga riri kuna Mwari. Shoko iri raitova Mwari, zvikanzi ndiye akaita zvinhu zvose. Zvikanzi shoko iri rakaziviswa kuuya kwaro naJohani. Iye Johani anga asiri chiyedza chaizouya, asi kuti akataura kuti pane chiyedza chinouya. Zvikanzi chiyedza icho chichi ndo chiyedza chinovhenekera munhu wese anozvarwa pano panyika. Nemamwe mazwi, tinotozvarwa tiri murima. Iwe wakatozvarwa uri murima, neni ndakazvarwa ndiri murima. Tinozvarwa tiri murima. Asi kana tagamuchira chiyedza ichi,
munova nekupenya mukati memwoyo yedu, munova nekujeka mukati meupenyu hwedu, munova nekujeka mukati memafungiro, munova nekujeka mukati memabasa atinoita, matauriro, zvose zvatinoita zvinova nechiyedza, chiyedza cheupenyu. Saka nemamwe mazwi, pamwoyo, pamwongo webhaibheri pana Jesu Kristu anova ndiye chiyedza chenyika chinovhenekera. Kana paine chiyedza mubhaibheri, kuburikidza nekuti bhaibheri rinoti nongedzera pana Kristu. Kristu ndiye chiyedza chenyika chinovhenekera mukati memunhu mumwe nemumwe anogamuchira chiyedza ichochi mukati meupenyu hwake. Ungava mukomana kana musikana, muri baba kana mai, mungava makapfuma kana kuti musina henyu zvakawanda, kudzidza kana kusadzidza, asi mudikani, shoko rinoisa pachena. Kana wamugamuchira Jesu, munova nechiyedza mukati meupenyu hwako. Ndokusaka vamwe vakaimba vakati, kwayedza mumwoyo mangu, Jesu ndiye zuva rangu, kwayedza mukati meupenyu hwangu. Nokuti munhu uyu ari kupembera chiyedza, abviswa mukati merima raanga achirarama mariri, abviswa mukati meusiku hwaanga achifamba mukati mawo, ava mukati mechiyedza chemangwanani, chiyedza chinounzwa naKristu Jesu. Ava vadikani, ravirai zvenyu kani muone kuti Jehovha wakanaka sei. Kana Jehovha vari mukati meupenyu hwemunhu, kana Jehovha vari mukati memusha, varivo vanotungamira mukati memusha, musha unoendeka, vanhu vanonzwanana, hongu kupesana kunogona kuitika, asi vanhu vanogadzirisana murudo, muumwe chete, vachifamba pamwe chete. Ava vadikani, zvanzi kwayedza mumwoyo mangu, Jesu ndiye zuva rangu. Bhaibheri, it's not a book about facts, it's a book about somebody, and that somebody is Jesus, who can make a nobody to be a somebody. Jesu ndiye chiyedza, ndiye mutungamiri. Zvikanzi panapa, Jesu pachezvake, John chapter 8 verse 12, anobva ataura pamusoro penyaya imwe chete. 8 verse 12 yebhuku raJohani anoti panapa, zvino Jesu akataurazve akati, ndini chiyedza chenyika, anonditevera haangatongofambi murima, asi achava nechiyedza choupenyu. Musoro weshoko uri kuti chiyedza choupenyu. Zvikanzi ndini chiyedza chenyika, anonditevera haafambi murima, pamafungiro ake, pamaitiro ake, pakuziva kuti nyika ino yakabvepi, iri kuendepi, zvose hatifambi murima. Vamwe vanenge vachiti, maybe takabva kumakudo, tazowana mabhonzo manje, ndo kwatakabva uko. Next month, tazowana mamwe futi mabhonzo, aya ndo chaiwo. The following, tazowana futi mamwe mabhonzo, apa ndo chaiko kwatakabva, tazowana. Kubva kuold Vaigoji tichienda all the way kusvika kunana Indonesia, chingonzi tazowana chaiwo manje, kufamba murima. Asi kana tine shoko rinongotaura kuti pakutanga Mwari wakasika denga nenyika, nyika yakanga isina kugadzirwa, isina chinhu, raiva rima zvaro. Mwari ndokuti ngakuve nechiyedza, chiyedza chikavepo. Shoko rinotitaurira hatichafambi murima, taakufamba muchiyedza cheshoko raMwari, kwete fungidziro, tiine kahadziko nemhokano mukati mepfungwa, kwete, rinotiita kuti tive nedirection iri clear mukati mekurarama kwatinoita. Zvikanzi ndini chiyedza chenyika, anonditevera haangafambi murima, anofamba muchiyedza. Mudikani, verenga shoko raMwari. Mushoko raMwari wona Jesu, wona Jesu, womutevera wherever he goes. Vari kwanoverenga, and all they see is the beast, and they follow the beast wherever he goes. Komana ndokunonzi kudzva, panhodoka unonzi wadzva. Tevera Kristu, he is the light of the world. Follow the lamp, follow him wherever he goes. Zvikanzi ndini chiyedza chenyika, anonditevera haafambi murima. Iwe uri kuteverani? Mumwe ari kutevera mufundisi, mumwe anotevera papa, mumwe anotevera bishop, mumwe anotevera kereke yake, mumwe anotevera Jesu. Ndiye chiyedza cheupenyu, anosvitsa kuupenyu husingaperi. Zvikanzi navakorinde vechipiri chapter 4 verse 6, iye Mwari akarayira kuti chiyedza chipenye panzvimbo ine rima kuna Genesis, ndiyezve akarayira kuti Jesu ave chiyedza mukati meupenyu hwedu. Nekuda kwaizvozvo, rega tingoiverenga, haringakumirwi semombe yemavhu kairo riripo. 2 Corinthians chapter 4 verse 6 inobva yataura ichiti panapa, nokuti Mwari akataura kuti
chiedza chibude parima, ndiye akavhenekera mumwoyo yedu kuti atipe chiedza chokuziva kubwinya kwaMwari kunoonekwa pachiso chaKristu Jesu. Zvikanzi iye Mwari iyeyu ndiye akataura pekutanga paya, ndiye zvaakazotaura anotipa chiedza cheupenyu kuburikidza naKristu Jesu. Vadikani, Jesu obva ataura kuna Matthew chapter 5 verse 14, imi muri chiedza chenyika. Saka chiedza ndiani? Ndiye here kana kuti ndisu here? Zvinogona kuda kuita seukama uri pakati pezuva nemwedzi. Mwedzi haugadzire chiedza, asi kuti unoreflecta. Chiedza chinobva kuzuva chosvika apa choreflectwa and bounced off to the earth. Tobva taona kuti mwedzi uyu uri apo uyu nekuda kwechiedza chinobva kuzuva. Saka Jesu ndiye chiedza chedu, asi kana tiine ukama naKristu, chiedza ichocho chinomwirira matiri, choonekwa kunyange nevakatipoteredza vopambiri kuna Baba vari kudenga. Bhaibheri iri ndo nhungamiri yatakapiwa nedenga kuti itidzidzise pane zvokutenda, pane kurarama kwatinoita, zvose zvatingaite. Inzwai vadikani, zvikanzi namapisarema vhesi rokupedzisira 119 vhesi ya9 kusvika kuna 6, munhu angaruramisa nzira dzake sei? Ko iro jaya kana mhandara ringararama sei zvakarurama mepasi raora zvakadai? Zvikanzi shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu kuti ndirege kukutadzirai. Pane sungawirirano, ukama uri pakati pekuverenga shoko raMwari nekararamiro kanozoitwa nemunhu. Nemamwe mazwi, Bhaibheri riri pashelf mumba mako is very good, but better still Bhaibheri riri muruoko, but the best iBhaibheri riri mumwoyo mako. You have installed it in your heart through diligent reading and studying. Shoko raMwari hari kusiya wakadaro mudikani, rinobvisa rima rokuisa muchiedza. Kararamiro kako kastepi chaiko kaunotofamba una First Street, vanhu vanotoona kuti apa pane chiedza cheshoko raMwari. Nestepi chete kapinduriro kaunoita chero mumakiu kubhengi kana kudhibhi kana kupi, zvinotooneka kuti apa pane chiedza apa cheshoko raMwari. Mudikani, Mwari wakubatsire, Mwari wakuitire zvakanaka, Mwari vandiitire zvakanaka. Ngatisaita nungo dzekuverenga shoko raMwari. If you ignore this and then you wait for revelations and zviroto nemadreams nemaprofesa anonzi ndarota zvekuti ndege ichidonha nemanhede, whatever, unorasika munhu waMwari. Tevera shoko raMwari, tevera shoko raJehovha, chiedza chakapiwa kutungamira kusvika tichipinda mukati meupenyu usingaperi. Dai Mwari vakubatsira, dai Mwari vandibatsire. Ngatisangane naKristu mukati meshoko rake. Mwari vatiitire zvakanaka. Ngativharei maziso tinamati. Jehovha muri kumusoro kudenga, mbiri nerukudzo tinounza kwamuri Ishe. Tibatsireiwo patinoverenga Bhaibheri renyu, tisaita nungo, tisangonzwa hope dzimwe dzisinganzwisisiki, asi kuti tibatsirei mosvinudza meso edu. We want to see wondrous things out of your law. Tibatsireiwo Mwari. Tinoda chiedza mukati meupenyu hwedu nemukati memhuri dzedu. Mbiri nekukudzwa zvigounzwa kwamuri, nesu tichishandurwa mafungiro namararamiro edu kuburikidza nechiedza cheshoko renyu anova iye Jesu Kristu. Tanamata nokusingaperi muzita renyu rinogara nokusingaperi. Amen. Tinoda rimire moto rakapenyera wachene rakaita wadenenga nekushinga mudambudzo uripiko mweya tenzi wakashingisa Abrama wakafawisa Paulo wamupa simba redenga simba makapa Elijah arichipoyere nasi rakapenyesa Mozisi rapajopo rukuriro tenzi tondera nyikare mutipenyi dzidziitsva apotomupanyi moyo tidirenyi mweya wenyu tenzi tondera nyikare mutipenyi
tidirenyi tsitsi itsva apo tomupanyi moyo tidirenyi mweya wenyu tenzi tonderanyi kare mutipenyi tsitsi itsva apo tomupanyi moyo tidirenyi mweya wenyu tenzi tondera kare mutipenyi tsitsi itsva